Right, my comments are we harsh and hi guys. So guys, ngatite so itime chitega vamwe yes Samantha mwanangu. Itime chitega vamwe vamunoziva kuti avapo pano. Itime chitega vamunoziva kuti avapo pano because ku new page ku page iri kune confusion. Ndinoiti. Saka vamwe vanotozo avatogona vanogona kusatozviona. Saka because arimbo vapi notification andimaona. Hi Rere, how are you? Saka guys, itai kuti munitegerewo vamunoziva kuti avapo vategei. Even madmin chana letu avati sikutombovaona kurwa kuti anogona kusatoona kuti kune live iri kuitwa. Maadmin vadeidzei even vana vangu vanosisa manhamba vai vana Kundai andisimudza ndasumudza vana Kundai na Pem andisi kutovaona mucomment section zvinoreva kuti pamwe havasi kutoziva kuti kune live iriko anditimaona. Hi guys, muri sei, how are you? I hope you are good. Tiri right, ndenda kusuwai nasi tiri tose. Then torova futi, tozodzoka futi. Doma anozi mashifta hauiwani nguva yekusura uchitamba. Yes kanisha, uri sei Kanisha. Zviri sei Hestariro Muganyi, how are you? Maidzembe maswera sei. Muri sei maidzembe, muri sei. Guys, saka ndambotanga ngune kuti matambudziko kune vese vakashakirwa pa accident yane suru yai ku Seke Road guys. Munoziva kuti munotozvimba BP kuita kunge hameno, especially guys kana ukanzwa vanhu vachitaura kuti hanzizvo yesikudzi takanga tichinzwa vanhu vaitotaura vachichema vari pasi pemota, vanhu vachitsvaga rubatsiro vakatsikirirwa pasi pemota. Yes mukoma Edmo muri sei. Yes Jerry, how are you? Anzina Queen tone dress. Queen D nevedu wecho ungatira kuti simudza kuti one dress vasikana musadaro. Ganda vasikana. Ino mazano kandina notora pictures because ndinobude kwaka vana vakavata ndodzoka vavata saka pana nonditora anditoona. Yes Milka, how are you? Precious now zviri sei Diana manje tamuse musati vamupereka Susan muri sei. Matonedza nenyaya yekuti dress shega ndisinke muone. It's a nice dress though. It's a nice dress. So nenyaya yekuti kadumbu kakaya so saka ndakatochinja dressing guys. Saka nonga kupfeka zvinoenderana nichi unochinja dressing unopfeka zvinoenderana nebody yako. Saka wazano ndakati chinjei, I'm still working on the tummy, so ndakati chinjei dressing ndiriko kuko. Ndokwandiri masivano. Ndiriko kuku unenge wakapfeka zvakanaka si zvakavhara unopfeka zvinoenderana nedumbu rako. Esi drei mwanangu inda kurova so right. Saka musandichionei ndakutaridzai vanga vachiti tionei mariona ndaimotenga riri pashane andika dress iri pashane vamwe vanoti Shein vamwe vanoti Shane riri pashane dress ndaimotenga pashane. I think it's about 20 something pounds riri pashane andika vari kurida go on Shane munotenga. I just saw it and I fell in love with the colors and zvaringori right. Saka panyaya yedu guys ndakarwadziwa uchinzi kwai vanhu vakanga vakatsikirirwa vari pasi vachichema pakashaya kuti vobviswa sei. Fire brigade yakauya isinono. Fire brigade yauya ikamira ichitadza kuti irescue vanhu because vanga vasina zvikwanisiro zvokuti vakwanise kubvisa truck ranga rakatsikirira vanhu mukombi. National disaster kai kusvikira pazoshayika vanhu 17 mukombi. National disaster kubva nezuro tatakamirira kunzwa kuti government iri kuzotaurawo statement ichiti kudii, ichapawo statement kunyika ichiti kudini. Anditi it's Avila, it's NSC, how are you? Winda kurova homi tatakamirira kunzwa kuti vachabudawo vachiti kudini maringe nezvakaitika izvi.
still today ndangona police statement rekungotaura kuti pakaita accident so hapana mukuru venyika wandataona so far abuda yesitina chechikondo akataura nevanhu kuti kana kubata maoko publicly kuda mamboona kuda ndindamisa guys. I was looking zvokutodaro handina chandaona guys. Zvinorwadza vabere. Mune vana vadiki vanga vari ma19 years vandaona. Mune vana vechikoro vanga vari mawangu vachangopedza chikoro. Handika kwoita vamwe vanhu vakuru. Has it has been declared a national? Yes, it is a national. I put out chodei vanga vasina kudeclare tongati kudi zvingori pachena kuti yakaita national disaster. But now this national disaster, inini guys, I come and I stand for the truth. Mozviziva ndomira pachokwadi. Ndiri one person anomisquotiwa pa social media. I'm one person who's misquoted and who's I don't know and I don't care. Antimaona, I've come to a point where I say, you know what, munugamba inside drake, I don't care. As chokwadi chiripo, and two ministers issued a statement, it has been declared. A statement could declare national disaster. Iwawa, is that a statement? Is that a statement that you were waiting for? That you were looking forward to? Because we are declaring this a national disaster. Of course, it's a national disaster. We said it even yesterday. Because in national disaster, it's marital, say. In national disaster, because Papa was 17, Murode Zimbabwe. Now, I say you yangu. Antika, we all knew before vataura kuti chine national. Papa ngachita zvoti national disaster. Vataurawo here anything about the roads. Vataurawo here anything about zvakaitika kushekwa kwecrane. Because guys, vanhu vaifanirwa kunge vakararama. Kana vakambounzwikwa vachichema vachivediwe tibatsireiwo vaifanirwa kunge vakararama. Chakaitika ndechekuti pakashayika kwa president bata saka moti kubata maoko asingabati maoko asi zvatiri kuda kuwesu tikuda kunzwa way forward izvo toitika diti vanhu vaifa kurarama guys vanhu vakadi vakararama vanhu vanga vakararama vakadi vakararama ndionere kota say look at this comment ikuiswa na praise these things are being done now after pashayika vanhu animaona after pashayika vanhu ndomba kunzire city council tichavhura mvura kuchitungwisa for 2 days meaning kuti mvura iriko because paita national disaster guys zvinhu zvinogona kuavoidwa nenyika. Well, let's take this one. Ndikuti vamwe venyu muri slow andika ngatifambiranei vamwe venyu you are still a little bit slow andika team diaries inoziva kuti tiri changa tinomhanya zvakaita se speed vanoiziva andibona saka tinoda kuti tifambe neavo vachiri kumasitiro setonyatsa kunzwisisa pane nyaya tisvike andika for somebody to come out and say this is we declare this as a national disaster andika hatinei nazvo izvozvo we already knew it was a national disaster andika we already knew city council to come out and say kuti tichavhura mvura for 2 days we don't care kwega vanga vasina kuvhura mvura vanhu vana vaingovigwa vanhu vaingochengetwa vangochimaramiro vaingoita kusina mvura ndo maitiro vaita kuti vaone mvura kusina mvura ndo maitiro vaingoita kuti vaone mvura yekufidha vanhu pamariro andika saka that's not the statement that we are looking for anditi the statement that we are looking for is tinoti vatinzwisise kuti zviri kufamba sei kuti munyika kunonzi fire brigade panoshekwa crane yekuya kuzosimudza vanhu vatsikirirwa kuita ma-hours until one of the socialites ozoshandisa influence yake kuti paite crane rinouya kuzobvisa kombi yakatsikirira vanhu but pakanzi nhasi pari kuda kunopanzwa dzimba dzenyu crane haiti 10 minutes inenge yasvika. That's where my issue is. That's where my issue is. Kana pakanzi endei munopwanya dzimba kuchitungwisa kana kuti museke road imomo crane haiti 5 minutes inenge yasvika but pakatsikirirwa vanhu and upenyu hwevanhu 17 vakatsikirirwa nemotikari i-accident yaitika panoshekwa crane kusvikira mumwe one socialite azopula in ma-connections ake kuti vediwe uyaiwo necrane. Thank you very much Ola nezvawakaita. Thank you very much Ola mwari wakuita zvakanaka and that's being an influencer. An influencer. You are a real influencer because they anga tora chokwadi guys they anga ari mwe munhu
osvika otora mavhidhiyo otora oshoka but akamanya takatomona izvi nekuchipatara though people vanga kuda kutyisa zvinhu there was nothing wrong for him to go to the hospital and check vanhu vaona paground vanhu vazama kubetsera vanhu vadedzera crane neinfluencer yekuti vauye paground handiti there was nothing wrong in that aenda kunoona I don't think it was all about content but pfungwa dziri dzinomhanya because ajera content he went there genuinely kunoona kuti vasara vacho vabude vacho zviri kufamba sei chii zviri kuitika but crane yekuputsa dzimba guys crane dzakawanikwa dzakawanda munyika dzekuputsa dzimba dzevanhu dziriko but crane yekuti paita accident munhu vanomutsa vanobvisa zimota riya vanhu vabude because vanhu vaiudzwikwa varimo vanhu vaikwanisa kusevhwa guys life dzevanhu dzaikwanisa kurarami kuti vakwanisa kubuda vanhu vakwanisa kurarama of course mwaizogona kurarama asina ruoko kana kuti asina gumbo but zviri nani nokuti upenyu hautengwe aikwanisa kurarama asina gumbo vakaona kurarama asina gumbo vakaona kurarama asina maoko vakaona kurarama asina ziso asi ari mupenyu zvanhu zvokunzi anonzi anobuda ozochema kusvikira vanhu vanyarara guys do you know even the trauma yevanhu vakaona accident vakamira ipapo vachinzwa vanhu vachichema vozokunzwa vanhu zii government yezimbabwe muri kutadza someone has to say the truth whether what or what that chito zachoti munoona iyi ndo chokwadi muri kutadza kana pasina iko mota dzekupi dzenikikiri dzefire brigade sei dzisina macrane ari pastandby crane should be ini kana truck it's common knowledge guys zvakaitika nezuro zvazviya zvotadza kuti zvinotoitika zviriko handi kuti truck rinogona kuwira pamusoro pebhasikoro truck rinogona kuwira pamusoro pemota diki rinoda kusumudzwa necrane crane should be part and parcel of fire brigade crane nova kuita part and parcel of fire brigade nova kunoita kutoemployiwa vanhu vanodriva macrane iwayo kufire brigade in case situation yakafana neyeni yarezoi yaitika fire brigade inoresponda ndo basa ravo vanorieta same time ipapo vobva vatongoenda necrane ipapo but fire brigade yakauya ikamira havana zvikwanisiro havana crane havana chekucheka vanongori nemapaude kudzima moto vakasvika vakamira vakatomira kutomira vari pabasa vakatoita sei how best can we help havana zvikwanisiro zviriko asi zvikwanisiro zvakamirira kunoputsa dzimba dzevanhu vanenge vavaka ndo zvikwanisiro zvatinazvo munyika yedu yezimbabwe iwo marodhi aya mukavatarisa guys akaiswa kucertain areas kune nzira dzinozikana kuti kunotofamba kana tine vamwe vakuru vachienda kudzimba dzavo ndokwakaiswa matad road aya dei matad road aya akaiswa everywhere even muma-dust road anopinda mukati medzimba dzenyu mukati mechi ndofunga maexerata mashoma guys kuzimbabwe kusiko kwega kune vanhu vanomhanyisa motikari sezviya zvokuti vanomhanya mota letsei anomhanyisa vemakombi vanomhanyisa kana kune vanoziva kusouth africa you know how vanhu vemakombi drives munoziva guys I don't have to tell you vanhu South African driver vanhu vekusamba drive zvinoita South Africa makombi anodriva zviri rafu muroad but ma-accidents mashoma because even road dzacho dziri smooth vanokupirikisha vagopinda muchidhumana muchikwechana muchidi kune vanogara mujoburg muna bridge zvinenge zvakaita maline kana time dzetraffic munoudzwa hamuudzigwi guys munoziva but dzinosvika pakunopera pasina kana accident yaitika munyika medu panofambiwa pasingamhanywe panofambiwa kana 50 km per hour mota inonzi yakudubura ikauraya vanhu ipapo zviriko kumaselebhu handi munenge muchimbodaro here asikana zviriko kumaselebhu memuchimbozviitire kunozoya kuseri hatisi kutaura nezvezvizvo panozoya kuseri antimaona kutaura chokwadi guys parodi pasika 50 km per hour panonzi padonha mota ikauraya vanhu because rodi dzacho hadzina kugadzirwa rodi dzine mapotholes ekuti unoswima rodi dzine mapotholes ekuti mota ikanyura tairi rinobhesta murodi hamuna ma-white lines guys ndikutaura chokwadi hamuna ma-white lines murodi hamuna ma-yellow lines murodi trababhalas takaiona
but trababalasi yaiya as it is right now yakanaka chose tinotenda chose takaiona interchange mota inopa direction and what not zviri kuitika kwese here zvetrababalasi zviya zviri kuitika kwese here. Ndinoda kubvunza mubvunzo mukuru wandauya nawo nhasi ndewe kudai. Tinoshaya crane kufire brigade. Today I'm talking on behalf of fire brigade. Tinoshaya crane ku fire brigade. Asi tine motikari dzekupa vanhu. Mota dzinopiwa vanhu 10 mota dzinodhura dziya. Munoziva chinoshamisa ka? That could be hama za wiki neo. Dzaigononge dzakafira ipo paya. Chorasiriye, it could have been one of his relatives. It could have been one of the relatives, one minister of transport. Ipo paya. Akashaikira ipo paya. Mota dzinopiwa vanhu daily. Dzakasiyana. Kunzi vatore motikari vachita zvavanoita kungopuwa motikari. Asi tishawa crane. Munoti mari yekutenga motikari yaya mota 3 dzimwe dzandakaona dzakatengawo pepa dzaikosa kutenga train ikiri inozvi crane. Mota dzinopuwa vanhu dzaikosa kutenga macrane mangani. Come on, government yeZimbabwe, come on. Panga pakaitika accident iri kuinvolve one of your own. Ngataure chokwadi guys, ngativhura nemaziso. Pakaitika accident nezuro inoinvolve one of their own. Hapaisvika here helicopter fast kutora, let's say mwana wavo aitika ipapo, kutora mwana neni helicopter obvanze kuchaina same time. Ngataure chokwadi. Kana to South Africa same time vanotogwa nema helicopter panenge paitika ma accident. Iwo unotsikirigwa nekombi, iwo unotsikirigwa netraki, wakamirira crane kuti uye kuzokubvisa. Dei panga pane one of the ministers crane yaisvika pasina 2 minutes guys. Ngataure chokwadi. Yaisvika pasina 2 minutes. Votogwa ne helicopter yakatomira. Vanhu vaitodzingwa kunzi zvakapaketa vanhu vaikungana vaitodzingwa. Andika Air Force helicopter yaitopiwa instruction ipapo. Vaitosvika votora votopotetwa a plan ipapo. But takarasikirwa ne 17 lives guys. 17 including vana ma presidents of tomorrow. Nenyaya kuti pakashayikwa zvizhi. Dei pakanga paine mwana wa wiki neuya kana kuti munin'ina wa wiki neu zvaisara zvakadaro here. Dei panga paine mwana wa Munangagwa handitika tongoti Ndeuya Collins kana kuti muzukuru wavo aripo paya vaitsikirwa kusvikira vafa here. $1 million question. $1 million question. Murodi amuna va 70 vava pa 19. Guys, kuruzimbabwe hakuna kana white line kana yellow line. Munhu autozivi kuti saka unota kufungidzira. Kufungidzira saka ini ndofunga kuti nditori right kwandiri uya munota kutongofungira na mega kutongoti uyu ndofunga ndiri right ndiri right muchinopesana. Munota kutongofungirana. Hakuna panongodiwa paint the white guys. Tikutaura mapendi white pendi inotengeswa national mutarisi ya white ya pendi yaye nependi inotengeswa national mutarisi yellow ya ndo dzinodiwa kuti marodhi agadzikwe adesignwe vanhu vazive vaone kuti no pada kupinda apa ndikupi overtake pasinga overtake andika pane road ikukuru zvinongoindicate zviri smart. Hakuna azviwanikwi izvozvo, azviwanikwi. Pendi aiwanikwe kupenda murodhi nekupenda kumasaidi kwerodhi hazviwanikwi. Masignpost ariko here masignpost just to show kuti wasvikawo pakanzi stop. Aripo here masignpost kuti wasvika pawasvika apa panapa you don't have to overtake. Slow down. Pano apa panofambiwa 30 kilometers per hour. Tinawo here masignpost akadaro. Ariko here. Nyika yega isina signpost Zimbabwe. Chero kaenda kunyika kupi kupi ine signpost guys nitokuudza kuti ende vakaisa makamera. Vanisa makamera pesa signpost kuti this is a 30 kilometer zone. Ukangoti 35 wanamo. 35 wanamo ane ticket. Kuzombo vanomhanya, vanofamba zvavanoda because hakuna road sign
yekumuudza kuti panapa tiri kufamba 50 kilometers per hour, pano chimbomhanya usvike mu80. Hapana. Saka chero ndakavesera 200 hapana ndanondibvunza, because hapana chero mukoti I can go and contest kuti ndakaona papi pakanyora ndepapi, ngavatitanzewo pakanyora kunzi ndifambe nespeed ichi ndepapi. Hakuna. But tine vakuru guys, tiri kuchemera nyika yedu, tine vakuru kutaura chokwadi vari munyika, nenyaya yekuti vanofamba nemahelicopters, vanofamba kana rodhi dzavo dzanoenda kudzimba dzavo, marodhi avo akagadzirwa, but dzepovho idzi hadzina basa. Naimi pamunotonga nyika muri kutongani, hamusi kutonga vanhu here, muri kutonga miti here. Zvino kana vanhu vacho mukavarega vachipera, mukarega tichipera neaccident saizvo zviri kuitika izvi, saka muchatongani. Munyika medu mune mari munyika medu, hamuna mari here munyika medu? Timbotiudzaiwo, hakuna here mari kunyika kwedu? Guys, hakuna here mari kunyika? Hakuna mari kunyika kweduko? Ndiudzei vazhinji vamunoziva imi vari mubato weZANU-PF vari kutambura vangani? Vamunoziva vazhinji kunze kwana Puna nokuita noiza vari kuzazava, vari kumusoro vakuru chaivo vari kuZANU-PF vari kutambura ndivanani? Tell me. Mari dzinodiwa. Panonzi pane tenda inenge chinzi tenda iyi inoda 2 million. Handika tenda inosubmitwa poiswa 16 million. Tenda ye 2 million paniswa 16 million. 14 million munhu ndeyake vachishiyana ikoko. 2 million ndiyo yeproject. Tenda inoda 1 million inoiswa 6 million. Asi moti munyika hamuna mari guys, moti munyika hamuna mari. Vanhu vanogara vachienda kumaholiday, vanhu vanogara life yavo iri flambo guys. Iko zvino mukada kunyatsa kudzika makambani amuri kuona mazhinji akasara akamira, ari kutsvaga akasara akamira kadini, ndeyavo shuwa. Asi ndida kumbotaurawo hangu naye vakuru, hatisi kutukana nokudii, asi kungoti makati titaure freedom, tiyoita freedom of speech atiri kutaura yatiri kuexercise. Handitika kana muchiona Traore uya nezera rake, Traore uya nezera rake, hamunziwo kunyara, muchiona Traore uyo wekuBurkina Faso, madhara hamunziwo here kunyara. Saka mutomutuka, ane interest, best interest yevanhu vake at heart. One, haatambiri mari inotambirwa ikutswa idea president, anotambira mari yakaenzana nemamwe ordinary masoja. Akati I'm here kuitira nyika, my people first. Who is putting us first guys? Ngataure chokwadi. Who is putting us first? Kusouth Africa chako chaiko vanhu havachadiwi, Zimba haridiwi Zimba zvachose. And we all know the reason. Harisiri foreigner rigari South Africa Zimba. Mune maforeigners ese South Africa, but zita rinenge riri pamberi kunochingonzi maZimbabweans. Nepasina chaitika chakaipa tisingazivi chaitwa kunongonzi maZimbabweans, because vari kuti muri kuregerera nyika yenyu, muri kutiza panext door apa muchizanogadzira nyika yenyu. Vari kudaro. Traore ari kuprotecta vanhu venyika make. South Africa uko vari kuprotectana pachavo kunyika kwavo. Who is protecting us? Kune vanhu vari kusheka kuSouth Africa, andika vari kushanda, vamwe vakaita dzinumbu ko zvinokonza hakuna chipatara. No more coming to the hospital. And the South Africans guys tarichoka vane utsinyi, vanokusiya uchifa uri padore hospital nenhumbu yako unofa. Kune mukadzi akafa nenhumbu kuSouth Africa kuizvo so. Andika akanzi ari kuendeswa anenge akatoenda kuZimbabwe neboys ndekatakura bhodhi iyoyo, because akarambirwa kuti aitwa operation pachipatara chavo, anga asina mari. Vangani vane mari? Tosvika kupi guys? Until when vatungamiriri vedu muri vange muchiprotecta vanhu, muri kutsikirira vanhu kusvikira rini? Ndimi muri kutsikirira vanhu. Kutaura chokwadi guys, vatungamiriri venyika yeZimbabwe ndio vari kukonzeresa uhure. Because you cannot come here and tell us to stop corruption when you are doing corruption. Muri kuita corruption zvinozikana, zvatinoziva. Chero mwana mudiki anozviziva kuti nyika yedu iri cased. No one
can come here and say kuti hamuna corruption because you are doing it. Kumasura uko mirai guys ndikuremind kana muchikangano pamasura apo pakatanga nyaya dzemadrugs kuZimbabwe kana muchikurangarira mashoko angu ndakakuti ichi guys ndakakuti ichi ndakudza ndikati guys azvireve kuti mawandiro uri kuita mutoriro mawandiro uri kuita madrugs munyika medu azvireve kuti avazive vanhu vari kuburitsa zvinhu izvi makingpin madrug lords anotozikanwa kuti ndivananingi but vazhinji vakuru havabatwi. Ndakambokudzai ndikati vanhu vane mazita saka habatwi. Iko zvino muri kuona zviri kuitika kwakubatwa even macelebrities maartists macelebrity kamaartists akubatwa aine zvinodhaka akubatwa nezvinodhaka vabatwa vane zvinodhaka hapana kuenda kujeri. Ngataure chokwadi hapana kuenda kujeri. Vakunosvika kumapurisa ozongoona vabuda sei no one knows. Batwa iwe uchinzi wamaselfone batwa uchinzi wapinda mushopu kanoba 2 kg yeshuga yewo unozi kunodzipiwa 8 months dzakakwana uri kuenda kujeri. Uri kuenda kujeri neku 2 kg yeshuga unoenda kujeri. But vari kuwanikwa vainawo mitoriro iyi nyaya dzavo dziri kudisapia kuti yazofamba semuchinzi asungwa azozodii hapana abuda akutokonja nelife yake. But vana vemo vana kudestroyiwa life. Vana vemo vana kudestroyiwa life. Iko zvino vabereki vakawanda kuZimbabwe vari kuchema nenyaya yevana. Vari kuchema nenyaya yevana nenyaya yemutoriro. Government haikwanisa kusimuka chaiko chakuti vamire apo because vanotoziva kuti even pamwe mukati momo mavo imomo mukati momo kune vari kupinza magonyeti akazara iwo mabrongeleinani. Kune vari kupinza magonyeti akazara zvakasiyana siyana. Vanotoziva zvirimo vanotozivana. But it's just that everybody has to stay in their lane. Iwo idla pauri papo pakasungirigwa. Iwo dlawo pauri papo pakasungirigwa. I don't come for you, you don't come for me. But madiriti vani vachisivana. Ndochokwadi. Corruption yakawandisa munyika medu. Therefore, we have normalized doing this corruption because tukona ma elders are doing that and nothing is happening. So, nesuwo vana venyika takungoitawo corruption yacho it's now normal. I wonder kuti tozozvigadzirisa sei because kana yangopinda corruption munyika hamuchagoni kuzvigadzirisa. Tase South Africa right now. South Africa vanosimuka vachizama kudautaura nezvecorruption but it will never havafaka ipedza because yakapinda every department yakabata kubva kuhome office kusvika kupi corruption yakasunga kusvika pekupedzisira yakasunga. Vari kuzama kuda kuzvimisa but hazvichaiti because even some of the officials vakuru vepolisi makaona uyu mukuru mupurisa akabuda achibvondera musuna achibvondera maministers achibvondera vanhu vepati veANC vakanga vari kurivhuvha munyaya dzakwandanda dzeko. Makaona zvakaitika paSouth Africa kuti pari kupisa. Anzani mahlangu anzani uyu wokudurban mupurisa achibvondera kuti vachaimisa sei corruption yakapinda everywhere. It's now in every department kwave necorruption. South Africa corruption guys iri yakatonormalizwa kusvika pakuti vanotokubvunza vakapfeka uniform havachina basa nazvo. Wakapfeka uniform vanotokubvunza kuti wanga uchimhanya kaiwe pa100 apa wanga uchimhanya 120 chitipawo mari yedu. Mukwananzi thank you Raviro Mukwananzi akabuda achibvontora zvokuti vanhu vakabatirana maoko kudai. Izvo zviri kungofungatana vanogona ngomuraya. Nyaya dzecorruption idzi dzaitwa ipavo kumusoro ikoko kwacho kunofanira kunge kuchinzi kuri kusungwa vanhu. Hanimona ivo vakunofanira kunge vachiinstructa kuti idai munobata pakati pari kunzi pakadai ndo vaiita corruption hombe. Saka unosunga sei munhu wecorruption? Ndozvakafanira nekumusha kwedu. Vanobuda chisungano vachitaura kuti vachiudza ani right now angamira ane chivindi chekumira guys. Minister ane chivindi chekumira paruzhinji rweZimbabwe kutaura kuti pasine war ndiani tipei wani ane chivindi chekumira achiti pasine uori ndiani nokuti vese vahuori vega vese corruption pese vakaisa kumapurisa iko zvino kungodai so vanongoda uchemuhomwe pese ndo zvimwe zviri kukonzera kuti maroad accidents awande guys because even mapurisa muroad hatika vakubvunzawo chouviri
ndipo chauviri isina unoma. Saka chiro vakamhanya chiro mukati kudini vachamhanya vanhu vemakombi murodhi vanobatwa nepolisi. Polisi ikationa vachimhanya inotofarira kuti yes vetraffic vaya because vachinovabata mari yauya. Havana basa rekuti tiketi kana kuti koti mari. Saka mari dzese anopera sei guys? Anopera sei? Anopera sei? Chimbondiudzai guys, anopera sei? Mapurisa ukatopfuura ukaifumbura vanotosekerera kufara kudai, vanokusona kudai because mari yavo yechingwa yabuda. Uchibatwa unongopishazhwa pakurongo chimhanya chamwazvo zvisingatoiti chingoti 450 yedu obva wasiwa woenda. Saka zvichapera, zvinopera sei? Maaccidents acharamba achiwanda because vemakombi vari kumhanyira target. Vachimhanyira target guys, ndakambokanda video kupejuko repurisa akarekodwa gweruko akabva parodi akaenda pachisango vachinodhizana nemakombi zvinotozikamwa kuti everyday mupurisa uyu anoti mota yega yega inobhadhara $3 zuva rakasvikana mwari rega rega. Usati wapinda parodi anenge akamira, munofanira unopa $3 yake. Then haavhunzi license, haachakubvunzi speed, watotinya kudhara makuseni $3. Chero ukazomhanya, chero ukazodini $3 edherero wabvisa, ndiye ari parodi haakubati. Saka chero akamhanya zvakaita sei, pakanotsikwa vana, pakanoita accident, munovhunzani because apiwa permission nemapurisa kudzimhanya hako $3 wandipa. Upenyu hwevanhu huchakostwa nekuda kwe$3. Nekuda kwe$3 upenyu hwemunhu huchakosta. Mapurisa chimbo hakuna guys yokuti tingati vanoda mari. But at the same time hatingavashori. Huori hwakatangira kumusoro ndokwahuri. Achazogona kuzvimisa hakuna guys. Generation to come iri kukura ichangokura weri generation yehuori. Kungoita huori zvichienda zvakadaro. Saka vanhu mumarodhi umu vakaramba havasi kugona kuisa kugadzira marodhi acho, havasi kugona kuisa kana masainzi murodhi, havasi kugona kana kuisa havasi kukwanisa. Saka chiripo chekuti vacharamba maaccident acharamba achiwanda. Fire brigade tikutaura nhasi kuti crane ngaiite part of, mazviona kuti it's doable kuti crane vakuita part of fire brigade because ndio reaction force yekutanga. Kombi iri kunzi 19 people. Matauro tosvika pa 1990 vanhu vasheka kusvika pa 19. Kombi inokwira vanhu vangani? Ibhazi riya hanti kombi inokwira vanhu vangani? Havana basa nazvemapurisa kuti wawana mukombi mamine vanhu 22 vakagara pamakumbo havane nazvo. Changu nongodzoka wakatakura vanhu overload kayo ipi5 yangu. Life yevanhu inotengeswa $5. Driver omisa $5 yake odarika woenda. Life yevanhu vachingobva pamapurisa vonosvika papaya yonokudubuka most likely inotoaya vakatsikirana panogona kusheka vanhu vese imomo mumota imomo. Come on guys, come on right now. Hazvivarwadzi guys, hazvivabati because kumba kwavo hakuna kufiwa, hakuna kuunganiwa guys. Kudzimba dzavo hakuso kuri kuchema, havana basa nazvo. Kune vari kuchema baba, vana vari kuchema nababa vavo vakasheka nezuro. Kuna vabereki vari kuchema vana vavo vakasheka nezuro. Vakatasira future, vamwe vakainvesta vakabhadhira maschool fees anodhura vakasheka nezuro. Kune vana vasaiwa vasara vasina mai nhasi, mai vakasheka maaccident nezuro. Hazvisi kwavo, saka vatombofili kana kuona kurwadza kwazvo. Chii chinonzi kuitira vanhu coffin, kutengera vanhu makofini vanhu vafa, kuti kwanzi tichatenga makofini chiita funeral. Zvinobetserei kutenga makofini, kuita mafuneral, kutenga makabeji vanhu vafa? Vana havachawana vana mai vavo here? Vabereki varasikirwa nevana vachawana vana vavo here bheki? Vakadzi vasiwa vari chirikadzi vachawana varume vavo bheki here? Chirode manga usina kuita funeral, pane pangu achiza kuvigwa here? Pane pangu asingavigwe here because hamuna kupindira? Mamirira kuzoti right now muti imimi takuita funeral. Ko vese varasikirwa vachawanepi hama dzavo? Nekuda kwezvimwe zvinhu zvaikwanisa kuavoidwa, vachawana kupi hama dzavo? Funeral chirudei marega kuita vanhu vaingoita. Ndo basa remabhuloga iroro. GoFundMe first vanhu vaingovigwa. Vana dzaanherera. Hakuna road accident fund kuZimbabwe. Kuti kuchazonzi alright kwakashaikwa at least paita accident chipiwa million kuti vana vakasvika chikoro vararame. Hakuna road accident fund kuZimbabwe. Zvatovharana.
zvakagumira pakunzi vadeclarewa national disaster. Saka vachaunganigwa kuchasvika minista otaura speech, vopiwa makofini, vanhu vopiwa chikafu, zvopera, voenda kunovigwa zvavharana. Saka vana kuchikoro nei? Vachaenda kuchikoro nei vana? Vana mai vasara ava vachafidha vana nei? Vana baba vasarawo vasina vakadzi, vana vachachengetwa nani? Pane mukadzi arimwe mumwe akashayikirwa nemurume wake nemwana, angasati audzwa kunzi vana vashayika, hameno kana azoudzwa. Do you think muri kufunga kuti anofila sei? Anogona kuteera. Anogona kuteera, arohwa neshoko yekuti handimaona, anogona kuteera. Nezvinhu zvaikosa dai muchinzi paita exit nekuti guys taiti vakujamba vabuda vaflya vega drive up flyer akabuda mumota yaenda kana kuwira kugwizuko kana taenda kana kuwira mumutimo vega, kwete zvokuti kwanzwana anofanira kutsikirigwa poshayikwa crane yatiri kuchema nayo yoyo. Dai vabhuruka vega vakanowira uko amhero tichikuti vaita accident pati pakunzwikwa vanhu vachichema vari mukati vari vapenyu kusvika vazonyarara vatsikirigwa necrane pasina chinokwanisa kuti chisumudze fast vanhu vabude. Ini zvangu ndauya ndakamirira vana veZimbabwe. I don't care. Ndotoziva kuti tichatotsika mumagadheni ende titori vanhu vakatomakwa vakatorengwa, hazvina kubasa. But tikungomira neraiti yamakati tiexercise iya freedom of speech ndoya tikungotaura, because vanhu vanotya intimidation yakawandisa kuZimbabwe. People get intimidated every day. Izvozvi video yandiri kuitai dai ndaita ndiri paground manje so ndaikudza chaheleleka wavingo. Vanhu vanotya, you intimidate people. They can't stand up and say the truth. They can't stand up and say their grievances because you intimidate them. Indo ndakazvimiririra ndichitaura ndakazvimirira kuti this is so wrong, this is so wrong. Crane inoshayikwa asi yekuputsa dzimba ndochidza tinabvira takona crane munyika medu beta dziri kupwanya dzimba dzevanhu every day daily, dziri kupwanya imba dzevanhu crane. But accident yakashayikwa kupedza hour and half 2 hours pasina crane yauya, vanhu vakasvika pakupera mweya vakatsikirigwa necrane negonyeti. Tasai gonyeti riya, tasai kombi diki. Government of Zimbabwe moti tiri vatungamiriri, mopfeka masutu, mobuda makapfeka masutu, mobuda makaisa masikafu eflag yeZimbabwe muchiti tisu vatungamiriri. Kutungamirira ani? Chii chamuri kutungamirira? Muri kutungamirira vanhu, muri kurega vachipera, vanhu vari kuchema, vanhu vari kufa nenzara munyika. MuZimbabwe ane mari ndiye agara nongoguta, kana usina hauna. Unongorambawo uchingori munhu wepasi, uchingokwangwayawo saizvozvo, pekutangira hapana. Iko zvino kune gepu rekanzuru iri kutambisa vanhu, ichitambisa vanhu nova. Takambotaura tikati tichikura kugara vana baba vedu vakapiwa dzimba nekanzuru. What happened? Stand inotengesa 20,000 stand kudhara vana baba vedu vaipiwa zvinhu izvi mahara. Iko zvine zvinhu munopoketa va 20,000 kuvanhu, morega vopedza kuvaka moenda futi kunopwanya. Everything you are collecting to put into your pocket, everything that you do you collect to put into your pocket. Ko vanhu vacho vanhu vamunotonga, vamunoti tikutonga vanhu vacho muri kumbovafungira here. Nyika yedu yeZimbabwe ine land guys, kwete zvokutamba. Ine land, mukaenda kumaruzeva, mukaenda kutaura, mukaenda kupi, mukaenda kune land zvokuti chero dai vaida kuchekera munhu nemunhu kunzi takupa pako apa pekuvaka 2 rooms, munhu wese aita accommodation. But vanotora because vari mapowers. Pa 300 square meter yoyo uye uchinzwa kunzi 20,000. 20,000 chinhu chemunyika makatofa kupiwa. Munoziva dai so uchinofunga traole vanotomuvenga, akataura kuti upfumi hwenyika ino ndehwevana venyika ino veBurkina Faso. Chero ukada kuuya uchiti kudii uri investor uchidini, you dance to according to our tune pano. Tisi tinototanga izvi uya tipe ideas tikutomanya tose nyika yavo guys.
Look at their country. Zimbabwe, who knew? Kuti guys, teachers tiza ku Zimbabwe tichida ku Zambia. Zambia of all countries, guys. But Zimbabwe kutinya ari kuenda kunogara muZambia. Kutori nani? Tari ku Zimbabwe. Zambia yaitambukwe kuti waenda kutenga chingwa nebhanana mari. Iko zvinokwanaka vanhu vakutiza chinogara. Kwesitaka munhu akatiro yakafa ina asikana. Sei tisinganzwirwe tsitsi. Sei tisinganzwirwe tsitsi chokwatara chokwadi sei. Hakuna mishonga. Hakuna mvura. Ndatushambisko tukwa isi tikaza tovhura mvura 2 days. Saka makamovharire mvura icho makaivharire. Kana mvura iriko makaivharire. Mukutopa vanhu mvura 2 days. Kuna kuti mvura iriko ka. Saka makaivharire. Kana neiwo guys, guta rakafanana neguta reHarare. Uri kuona kwakachekwa zvimatsime mudzimba. Matsime mudzimba kuti vakwane kuflasha matoilets. Muguta reHarare. The heart of Zimbabwe. Mune matsime mudzimba. Ndokwa kwa mvura yekumwa. Asi pera komwedzi pane maretsi rinouya. Ronzi bhadhara. Bhadhara maretsi. Bhadhara mvura. Uri kubhadhara mvura ipi? Iwo usina mvura. Une tsime rakachera pamba pako. Kuitakura nemigomo kuHarare. Kuinda kuchibhorani nemigomo kuHarare. Guys, chance obre. Kuinda nemigomo kuHarare kuinda kuchibhorani kuHarare. Kuti kutaura Harare. Heart of Zimbabwe. Nemigomo uchinda kuchera mvura. Because hakuna mwana anogona kugadzira kariba demu. Hakuna kwaza kuti replace mapipe kariba demu ko. Mvura iri kunaya inonaya kumusha. Kuti mukwanisa kugadzira mugadzire power station kuti zvemagetsi nemvura zvezvigenerator neipapo hakuna mwana anokwanisa. Biri rinouya obvious. But mvura yacho hakuna. Ndopo na varume vakuru vachida kunoti wikino akafura kudai vomanya pamota Java akafura kudai vanhu vadzingirira mota varume vakuru. Government yakati stand. They have studied us guys. Vakaona kuti maZimbabweans takangwarira paduri seuko. Vakazviona kuti toda zvinhu zvisina basa. Ndozvavanoda. Pakata issue iri serious vanocreate controversy. Kuna vanhu create controversy. So kushifta focus yenyu noti zvatoda tobva kunyaya iri serious tomhanya kune controversy nokuti vakatoona kuti ndonyaya dzemakuwa ndonyaya dzatinoda zvizhinji zvatinei nazvo. Votumira Java kuti Java wakona kutauriswa sereko inda unopfuura neko. Vomhanya vana baba kuti kunozara pamota Java vosiya vatengerwa marofa echingwa nekoko nemakokora kana chivopiwa $5 vatonyarara. Varume vakuru vanonzi baba vane masvada vanenge vachimhanya kunopuruzira mota yaJava. Murume akaita sewe vanenge vachiwoshipa wiki inouya. Varume wiki murume akaita sei vanenge varume muZimbabwe vanenge vachimuwoshipa. How pathetic are you? Ndinati muende kupeji kwava vanhu vamunoona kwakazara varume ndio vakazara rukomendeko. Varume ndio vakadzi variko but vakazara varume. Vakadzi vakazara ndio variko varume vakazara ndio variko vanokomenda. Bosi chino pakangoita munoona mazuva ndati munyazozviona guys kuti muone kuti upenyu hwedu wakabvakanyuka. Upenyu hwedu takatokanganisika ndizvisina nebasa rese. Pakangoita munhu apa abuda achingoita kunge mbinga apa munhu asanopfugamira. Kunopfugamirwa vanhu vanobhilivhiwa kuti vane mari. Chero akati uya undibvise madzihwa vanhu vanomanya kunobvisa madzihwa because anonga kuti ndichapiwa waka $10. Anoti ndichapiwa waka $10. Yezela akabuda uinatsa chinzi aita mbinga munhu wese anomuwoshipa mbinga nekuseri nevane maproblems. Ndine mwana wangu ari kurwarawo, ndine murume wangu akaita accident, ndikudawo ndine problem ezamu, ndine problem yakati munhu wese akuenda kunozara kuseri kwahezo nemaproblems because pangobuda wedhe kunzi imbinga pano. The reason why tiri kubirana futi pachedu because we believe kuti ndakadzwa kuti maidzembe imbinga. Saka maidzembe tinovanabata.
saka musi vanouya vaidzimashara kuti guys pane dhiri randinaro remari, munhu wese will just fork out mari because tine trust yekuti nokuti takadza kuti imbinga. Hasana bona nyika inoshipiwa vanhu vanonzwa nemari sekuzimbabwe. Handisati ndambozviona. KuZimbabwe tino busy kumhanya angonzi imbinga chiteka. Vanhu vaita kutogwa kuvengana kurwa. Kuvenganira mari yemunhu. Kuti ndewangu usasvike padhuze imbinga yangu. Come on. Can you not do something on your own? Can you not work ungana kutemba mari dzavo vanodzimbinga dzavakashandira ivo vega pachavo mari dzavo? Asi hatigoni kuti tisumuke timire tichitaura chokwadi chezvinhu zviri kuitika munyika medu. Hatikwanisi. Takarohwa nenhamo zvokuti pamonzi paitambika kudai tinomhanya kunozara nekudzikwanzi kwaitambika ikoko. Munhu wese akuti nemaproblems ake. Tine real problems etiendi guys, real problems. Problem yekuenda kumbinga hapana chakaipa kuenda kumbinga, endai kumbinga. Unopuwa $10, but $10 chakubatsira nhasi komangwana. Ndaunona zvambinga yako ichakupa $10 nhasi komangwana. Uchadzokera here kuti ndadzoka futi mangwana? Uchadzokera kuti ndadzoka futi mangwana? Guys, zvimwe zvinaka ngatitewo tichimbosunga tichitaura. Makambozviona takanyanya kungwarira zvinhu zvisina nebasa rese. Takanyanya kungwarira kuzvinhu zvisina nebasa rese. Zvinhu zvisina nebasa sezvatakangwarira izvozvo. Zvinhu zvine basa hapana. Takushakirwa nehama dzedu. Ngozvinezvi. Takushakirwa nehama dzedu. Nenyaya yekuti hatina chatinokwanisa kuti tiite, takangopusa. Kana kuri varume izvozvi nhasi varume vari kutondinyara chaizvo. Ndio vanesita namba 1 kuya kuzotuka. Panotogonyadzikana ndiona manyata hai bhai. Varume hatichinaka, hakunaka. Varume hakuna. KuZimbabwe hakuna hako. Tinogoti kudi hakuna. Vanoenda kununadzva muna wiki neunana Jafi. Ndio vanda kununadzva. Hakuna kudaro guys. Vamwe venyu muri paground plus hatina hakuna munhu asina hama dzake dziri kuZimbabwe guys, ende hakuna munhu asingadi kuinda kumba, asingadi kuinda. Izvo zvinhasi guys, ukanzi moti Burkina Faso, vanhu vekuBurkina Faso guys, moti kuchine vakaenda kubva tiri kune dzimwe nyika idzi vakadzokera kunyika kwavo kuti zviri kunonaka tiriko. Izvo zvinhasi tikazwa kuti nyika zvinhu zvakushandika zvanga zvinononakawo tiri paground, but kunoindika sei? How do you go there? Usina pekutangira? How do you go there? Pana akambosumuka here ko zvinakati minister akadhisa kuti vedu muri kuiteko vana vedu kuSouth Africa uko muri kurambidza kuti vaende kunhingikiri, vaende kuchipatara, muda kuti vadini? No minister akasinga akataura kuti zvechipatara ichi kuti kuSouth Africa, but vaikwanisa kuita manegotiations and the government yeSouth Africa yostopa zvinhu izvi. Vaikwanisa kuona vamunangagwa kuti vapinde napresident kuti ko ipi, because the Zimbabweans are working in South Africa, they are paying tax in South Africa, they are raising economy of South Africa. Vaikwanisa kusumuka vamira votaura kuti ko ipi yakuitika icho votochingawo. But no, when they are busy sipping champagne, why do they care about wadzingwa kuchipatara? Why would they care? Why would they care kuti wadzingwa kuchipatara? But ingane takaonawo kana one minister chisunga chakati no kozvakuenda hapana, akusiriko. Kozvakuenda akusiriko ko vanhu makudzinga kuchipatara sei, makudzinga kuchipatara hakuna. Vanhu vanozobva kutomiririgwa nevamwe maSouth Africans, ma-ordinary citizens. Ndokutobuda kuti pati zvamuri kuita zvokuvadzinga kuchipatara, this is not humanity now. Zvamakuita. Let them vatreat kuchipatara. Chipatara is an essential way, very important essential way. Inodiwa munhu wese. Zvino kana makuvarambidza, let's say kune contagious chigwere chiriko chinozadzanwa auya nacho kubva kuZimbabwe, mamurambira kuti arapiwe kuchipatara, odzokera kuSoweto akutonopawo vamwe. Soweto yose yakutobata chigwere. Soweto from Soweto to Tembisa, that means the work, because maramba kurapa munhu one chichazara. MaSouth Africans ndo kutomira chitaura chokwadi.
nei Cleopatra vanobhadhira kurapwa kupi? Vanobhadhira mune mari yacho here? Kana minista achibuda ivo vazi iye ziyando yaya achibuda chanzi bhadharai kuSouth Africa kokoko, imimi tiudzeiwo panouya maSouth Africans mumakliniki kwenyu makambovabhadharisa mari. Chipatara chiri free nechamukatanzwika wabhadhara. Vaziyambe muri munhu mukuru mani mitinyareiwo. Muri munhu mukuru imi. Mashoko ruziyambe vari kuSouth Africa bhadharai kwamuri kokoko bhadharai. Musadaro imi. Vanopeya chiwana kupi mari yacho? Vanoiwana ipi? Vanoiwana kupi mari yacho? Say somebody yokuti akarwara anodaridza private doctor chiyamba kuzomutarisa. Say somebody yokuti mwana akarwara anoflywa nendege achienda kunze kwenyika kuIndia kunorapiwa. Ndiye ari kutanzi rapiwai kwamuri kubhadharai ikoko. Guys, zvakaoma. Amen. Handizivi. Inanguti amuti ngofura nepene tinyanya kurwadzikana neye kuti muzati ndakadelete mapictures mufoni mangu because I couldn't. Ndasingakwanisa kuramba ndichimatarisa mapictures aya. Ndakati rega ndidelete mapictures aya. Ndasingakwanisa kuramba ndichitarisa mapictures aya because vamwe ndaiona vamwe vachitochema vamwe vachidini. It was said nanhasi izvozvo it's a dark cloud kuZimbabwe. It's a dark cloud kuZimbabwe as we speak right now. The country is dark. Hesi nehanda chimuti. It's a dark cloud kuZimbabwe. Ne accident yakaitika iyoyi. Asi totora kuti murodhi amuna kana saini chaiyo. Ari vatogwa naye mwana uya. Ari kuma 30 years kataura uya mwana mudiki. Vanotoita kugwa naye ivo vane ma 70 years. Handimaona. Havadi kana vanoda kudya. Iko zvino vagadzirira vana vavo future nemari yekuZimbabwe. Vana vavo varora vakangwara vakazvibairira vaSlay Queen. Tasaimoni. Vakangwara havo vane dzegold. Vakanozvibairira mai mwana kunongodya vane mari vavo. Vagadzira vana vavo vatora. Chero vozonzi vabva nhasi pazvigaro. Vana vavo vakasara vatori pari right mai mwana vachadei. Imi muchingokwangwaya. Muchingotambura muri kune dzimwe nyika. Tichingosekana tega pano. Tichingotukana tega pano. Vane mari yavo vachingoita mari dzavo vachingoita zvinhu zvavo zvanoita chingoenda kumaholiday vachingoti iwo holiday unesa yekungoendawo kuVictoria Falls wakambokuinda iyi. Unokuziva here Victoria Falls? Wakambokuinda kuholiday Victoria Falls? Chinoi Caves umwe unogara muChinoi town chemchemo. Chinoi Caves unokuziva? Unokuziva here kuChinoi Caves? Unogara muChinoi iwe kuChemagamba kuya. Unoziva here kuCherima? Unoziva here kudikikiri kuChinoi Caves? Haukuzivi because $5 unobhadhara tupindewo mautorina. Kuna vanhu vanogara Masvingo. Masvingo chako chako kumacheke kuya. Unoziva here Masvingo Ruins? Hakupindwi mari kunobhadhako. Unoziva here Masvingo Ruins? Haizivi kuti mari yekuinda hana. Tibvunzei ndobva kugweru. Iyi ndobva kugweru. Antelope Park yakagadzirwa iyo. Kwakunoenda matourists, maforeigners kunobhadharwa $8. Hatikuzivi. Nokuti mari yacho handina. Inenge rinobhadharwa $150 kana kuti 100 chia amen 120 amen. Kuantelope Park kugweru. Padhuze nekumba kwedu. Handikuzivi nokuti handina 120 kunobhadhara. Ndikabata 120 ndiri kuZimbabwe. Chero kuZimbabwe ndakaenda nhasi ndakati kune vanhu ndoda kuenda kuAntelope Park vanovhunduka vanhu kuti kunobhadhara 120 titengere henyu usavi. Iwo wega kuti unoti hazviti kuti ndinde kuAntelope Park varutoda usavi. Ndinotenga mbudzi vese muvhiriji. Kana ndinotenga madoko nemombe vese muvhiriji. Hautoendi asi iri mudhuze pekuti ndogona kufamba netsoka. Ndofamba netsoka kuenda kuAntelope Park. But handikuziye. Because 120 kunobhadhara asi kunopfuura mota every day. Dzichipfuura dzichimanya nedustia dzichida kuAntelope Park dzine varungu matourists. Achida kuona nyoka, mhuka, chi whatever shumba chi asi hatikuziye su. Because handina 120 kunobhadhara ndione. I can't afford. But ivo holiday dzavo asisiri dzemuZimbabwe. Asisiri dzemuZimbabwe. Vanosimuka holiday Malaysia. Paris.
kupi we vachinda imi muchingokuzirira muchingoti nice, wow, nice, hey, ndosvika zvatongogona kuita pamapeji avo atinge chifolowai, ndo zvega zvatogona kungoita pamapeji avo vobuda vachiburuka ndege, wow, sese mone kupeji idai kupeji rachivhayo kumoni vakadzi vanenge vachiemva luluya variko kwachivhayo, varume vanenge vachiemva iwo mashandeo nemaruzi Victoria akapfekwa rana wikine vanhu vechirume, wow, hey, yes, wow, imagine. Anyway guys, ndine shungu zodaya zakunzwa ende I'm still waiting tione kuti vachabuda here vachinyatsotaura zvizere iwo maofficials ai kwete zvokutodza kwa hey teta national disaster titozviziva kuti national disaster ndipakafa 17 takamirira kutoonawo vachibuda vachitaurawo kuti anyway tinoningirira tinokumbira uregerero pakaitawo era crane yakanozodai vachinondedzera kubva nhasi taona kuti zvakakodzera tisewo makreni kudepartment kufire department kuti agarire ikoko town yega yega ichange ine makreni ayo 3 takamirira kuona nanhasi kuti zvichafamba sei. Kupereza mukore ramasaveni iwe vanhu kana kuti zanhu vakangwara ndo madharaya akastadi akaona kuti imba naizibabve vakangwana internet chete matodivheteswa kuzvinhu zviri important. Internet kungokupai internet ndosaka zvona even data kuZimbabwe rachipa kozvino data kwai ukatenga data $15 rokupedzera mwedzi unlimited vakati data oi kuti muuye kusocial media kuTikTok muenda kuFacebook Instagram then you are going to forget the rest that is important and then mufocus nemakuwa enyu kusocial media kupost ndo zvamunoda. And that cinema is true. And cinema internet yako iwewe uchivhura makuseni wati ngataure chokwadi guys zvimwe zvatikusoka chingotiwo varusha jere vakangwara pamwe pacho vakapusa tiso uchimuka everyday makuseni iwe uchibata phone yako neinternet yaunayo. What is the first thing that you do? Unotaka une certain page unaona kuti vaposta here kwaposta kuti chi inene kuna nomuka everyday achitoti ndikunobata kudai ikandinotaka kunoona kuti Pamela Chamira aposta chinas because Pamela ndiye makuwa ndiwe makuwa rega ndimanye ndasi uchingobata funga kuti mina ndinoona kuti chihera waposte chihera kuti ndiwe makuwa achimuka makuseni rega ndimanye ndinobata ndingi ndione kuti ndingatuka ari nhasi nokuti ndingi ndokutuka because ndo zvatinoda vakatipa izvozvo. Kana nairere kana kuchinzi $20 kana $15 mwedzi wese unlimited toti kudhurei toti kudhura because hakuna sina data kaizvo zvino. Kwena Amanda please asi wablokwa are you blocked chepi yawati chepa kujoin kuchepo yoyo kwatanelwa zvakaoma guys ndo zvipanyika pedu. Anyway hende kunyaya yedu yechitu yetinayo pano inyaya inorwadza futi inyaya inosiririsa. Iko kuZimbabwe koko kune zuro ndakaposta kupeji kwedu kuomboko anditika mwana musikana ne15 years azvisungirira yes Karen azvisungirira ifita nasungira kama anza kama mapiritsi mapiritsi pekuti akapanda kaposta tikatofunga kuti pamwe afa mwana ari kunza ne15 years angane nhumbu but ndakuzopiwa audios mwana uyu akasina nhumbu ndobva patobuda ruma mukomenti chene kuti mukomana wacho azviuraya tikatobvunza but panga pasiri clear kuti azviuraya ndobva ndazotaura nehama yacho one of the hama usiku ndobva yanibata ikati chokwadi awanikwa muground akafa mukomana uyu. Konya yacho yakambofamba sei ma2000 ndotaura uchinditondedzera kuti no mukomana akaita vasikana vaviri iye ukushayika uyu nemumwe ngati kure yanga ne19 saka ane 19 ndiye angachinzi ane nhumbu izvozvo ezvi speak. Saka uyu mudiki uyu
andika mukomana akazoudzwa kunzi mukomana akazoudzwa musikana mudiki kuti handichakwanisi tirambe tikontinya because pane mwana achidana naye musikana ave nenhumbu. Then mwana uya didn't take it so well. Ndobva notaura kuti ndiri kuzviuraya. Hanzi ndobva mukomana atofonera mai vemusikana kuti musikana tachi ari kutaura kuti anozviuraya. Manyai munocheka kuti chi asi kuzviuraya here. Mai ndobva vasiya vakufonera chi musikana vachiendako kuti vanotarisa. Andika kuti chichi ari kunyorera zvakadaro. Vachisvika mai vanonzi vakatosvika vachiona mwana atodini, mwana atomwa mapirizi. Vachidedza vachitora mota same time vachina nemwana uchipatara mwana chidosvikonzi mwana ashaika. Inyaya mukomana totora vana va2000 guys. Handichazivi kuti vana vari fragile tovabata semabhotoro here kana kuti toita sei. Handizivi. Right. Mukomana achinzwa izvi anobva pamba. Oenda kuti ndakunozviurayawo. Otakunyora pamastatus. Reason being kunonzi kumasuro mukomana akamboita musikana futi. Ndobva aita musikana yake kumasuro hanzi pakunosiyana pa musikana bva ndozviuraya. Hanzi mukomana aita kuti ndozviuraya because inini munhu usati ndenge ndasiya anozviuraya. Ndoti mbotare zvinyaya iyi ndakuplayera audio last audio yemukomana asati afa. Anditi ndine last audio yemukomana uyu asati afa. Achizama chitozama kumuti dzokera kumba usazviuraye achiti ndakudzokera kumba asi akazongosvika pakudi pakuzviuraya. Saka muteerera nditika kanzi mwemepo handichaziviwo handichazivi. Right, ngatiteererei vese vana guys, vese vana vese ava vana even mukomana zvakasi mwana anga si munhu mukuru asi ndo zvaakazofunga. Two people died just because of inini nandiri mukati meupenyu hwavo. How am I going to live, mama? Saka inini handibvumidzwa here kuramba musikana kuti aiwa no wese anoda kunondiresena kuti this mama I just have to live this soul. And to make matters worse, musikana wacho achida naye mama, she's 17 years old. I'm going to get sued for this. She's 17, ndiyazviuraya wachane 17. Yeah. So ari kushunguza usaidi ko ku-M. But handinoziva kuti ukadaitwa hazvisi kubatsira ka wadii kuenda kumba wanotaura namama vako. Unonditaura nani? Namama vako pe. Alright, Chinduzo, what's the point of wondering right now nekungofamba nekuenda? Because you're saying you don't know where you are exactly right now, but it seems like ukutaura namama. You are what people Nazimo. You don't know where you are right now, but it seems like ukutaura nevanhu vekuziva. Like, are you still in Shtungiza or not? Andivazive, naye kuti ndikuziva manditaura nawo. Andivazive. Ndatowewo pandie. Wabvunza kuti uri kupi pe? At least if you know where you are. Yeah, boom, there. No problem. Mera, it's okay. Hello. Ela. Mati mama. And ndaita uchazonzwisa kuti okay, saka uipeshani nhumbu ariko how old is Peshi? Peshani 19 I'm not sure. 19 ane nhumbu ndeyako. Does anyone know about this? Rumbi. Or only Rumbi? How far is the pregnancy? Maybe a month or so. Month or so. Okay. So ungochifunga kudini yenhumbu. Saka wazoramba musikana wechituru because uipesha ane nhumbu. Yeah.
Okay, Mike aripi? Mike aswikera makuza angu ndakamutumira mari $50. Let me just be honest with you, Mama. Pregnancy, yemusikana wangu andinayo. We're planning to remove it. Okay. Because then zvakaita mune manje. But then inini I was delaying because I was scared. Zvinhu zvandisaramboita mukati upenyu hwangu, I was scared. Nekuti sei because yanga taura kuti she's not ready kuti aite mwana. So I sent Mike $50. Yanga taura zvangachita anoziva kunowanikwa munhu wacho anoita izvozvo. Then manamutumira and the whole day he's not picking my calls. Asikudaira asikuona matext angu. Alright. Saka alright, iwe ukaenda peshe achaita sei nenhumbu yacho sarai nayo? Mama, Jarwana say, Mama, name is this. V. What's the point of running away from your problems? Zofunga kuti ukanzwa afa alright nazi my problems akwasolveka. No, you're just making it worse. Go back home. Ozizo. Dzokera kumba, mapyuzi auri kuti unawo iwawo handizoti ndeiwa mawanepi urikuda kuita sei nawo handizvivi. Rumbi andiudza the video wamusendera uchimuti bye and I saw your status as well. Your mom at home, she doesn't know anything. Go back home, Blessing. Unotsanangurira mama wako zvaitika izvi. Because at the end of the day vanhu vaya vachienda kumba kwenyu unotaura kuti mwana wedu azviurayi nekuda kwemwana wenyu. So what's the point yekuti uda unomwa mapiritsi wherever you are? I don't know where you are and handizivi zvauda kuita nelife yako. Dzokera kumba, Blessing. Wazvinzwa? Kana uri Blessing watiri kuziva anonyatsoteerera, dzokera kumba. Last time, how did you deal with the problems yakasangana nayo? Hauna continue nelife. Did life stop because pane zvakaitika? Handi inyaya iri solved. Dzokera kumba, Blessing. There is no way you're going to solve your problems by running away. Didn't you live kubva pane nyaya dzako dzakaitika last day? Didn't you live a happy life? Were you not happy? Saka hanzi azviuraya sei ndudzi, azvisungirira, amwe mapiritsi, azvicheka, aita sei. How did she die? Amapiuzi, eh? Emakonzo. Samai vake vakufonera vachikuudza kuti mwana wedu azviuraya, vaziva sei kuti azviuraya nekuda kwako? Zvaitika kama handati munhu akandisendera ma-threat chintavo. And then achandisendera ma-threat, I end up calling mama wake ndozvitaura unfortunate. Ndobva mama wake ndofunga wanga vari padhuze around, ndobva wamhanya kuba ndibomona ngagara, ndobva ndandofona kuti uri wese, ndobva wapika, ndobva wati fortunate taura nyaya yako. Fortunate achoti ibva wazeti mama wavo, ndozvaakupedzisira kutaura mama wauze amuona. Ndobva mama wacho ndobva wakata call. Then I called it, mhanya kumba kwavo ndasvika kuti haako aenda namama kuchipatara. So then I called mama wake vachindibvunza what happened. Ndavasatangurira ndobva vati regai timboona zviri kunoku, timboendela kunoku. Ndofunga anga apinda here kuchipatara. Ndobva wakati ndobva parafona ndobva wapika, ndobva wazonziti. Ndobva wazokudza ndani fortunate afa. Okay. Saka iwe une proof yekutoti fortunate atofa zvemachokadi? Une proof ye? Ndikuzviziva. Unozviziva kuti afa? Okay. Dzokera kumba. Wazvinzwa? Dzokera kumba, Blessing. I know kuti pauri kuti hausi kuziva kuti uri kufamba uri kuendepi wherever you are. Dzokera kumba. Right now road yekumba uri kuiziva. Dzokera kumba unotaura namama vako. Kana zvichinetsa kana mama wako asiri kutaurika nawo, dzokera kumba uponere bhedhi rako. Handiti kana uri kuona kuti ndokari izi kutaura nawo, dzokera kumba. Kabhotoro kauri kutaura kai utike mapiritsi auri kuti uda kumwa, uda kuzoti disappear. Leave this where you did and do what? It's not going to help anything. It's just going to make this matter worse. Go back home, Blessing. Wazvinzwa? Wazvinzwa? Mai vako
vachatozongoziva kuti fortunate afa kana zviri kunzi fortunate afa zvemachokwadi kunzi fortunate afa nekuda kwako amwe mushonga wemakonzo nekuda kwako zvikatozonyatsobuda kunzi fortunate afa vanhu vachangoya kumba usafunga kuti mai vafortunate havazii kwaunogarayo vachakuvinga ende vachavinga mai vako wose kuda kuudza zvinhu zvavo zviri kuitika vozongoshamisika kunzwa kunzi kune musikana afa nekuda kwekuti anzi b hazisi kumeka sense kana uri kuti fortunate ari kunzi afa zvemachokwadi dzokera kumba unotaurira mama wako wazvinzwa dzokera kumba unotaurira namama vako kana zvichigadzirwa zvinogadziswa uri kumba zvaurida kutaura mai vako vachakubatsira vachakuudza zvokuita because right now running away nekuda unomwa mapirizi hazvina zvazviri kubatsira. This is not joke blessing wazvinzwa asi majokes atiri kutamba isi movie yatinoda kuita tiri kuda kugadzira movie yedu zvine chekuita neupenyu hwevanhu neupenyu hwako hwakakoshera vanhu vakawanda usafunga kuti kuzviuraya wazvigonera iwo pachako wega wazvisolvera problem it's your own problem no uri kukanganisa malives evanhu akawanda so go back home right now. You're telling me you don't know where you are, you know where you are. Go back home and go and sit down and talk to your mom uvatsanangurire zvese zvaitika because right now wabuda kumba hatizi tobuda mubanguva she doesn't know where you are right now and it's now 7 she doesn't know where you are she doesn't know what's happening vozongeri kana vavingwa pamba nemapurisa or nevanhu or whatsoever and yet vari murima would you want that for your mom? Blessing dzokera kumba anditi mwana go back home. If you want me to stay on the call until you get home, I'll stay on the call until you get home. And I'm going to, I don't know how many minutes I'm going to give you, but I'm going to call again to find out if you're home. And the chafuna na maiva kunizo tu wakumbe. Wazinza. And ubvise status ya wati sirawe kuti vanasanga ukubvunza mvunzo isina basa vakuda utanga ukumotivate ukuinfluence isina basa. Remove that status and go back home. Wazinza ka? Fambisa kana kuri kwira taxi kwira whatsoever ndakuudza kuti I'm going to call after a few minutes and ndichafonera mai vako kuti wasvika kumberi. I'm sure waudza dad wako something. Dad wako he knows but mai vako nyakukutombera she doesn't know. It's not nice. Wazvinzwa achasara achisolva maproblems aoda kutiza right now nekuti anzi wazviuraya ndimai vako so tendeudza utano hwako udzokere kumba izvezvi. Dzokera kumba famba uri kufamba kwauri kuenda uchidzokera kumba. I'm going to call. Anditika blessing. Good. Go back home. Nyaya yafortunate namai vake tinozoitaura wasvika kumba wanyatsogara pasi toitsanangura nyaya yamai yafortunate kana kuri tichazofonera vanhu vekumba kwana fortunate we'll do that after you get home. Anditika? Okay. Right. So mundo last audio do mashoko emkomana ekupedzisira before he died. Do ekupedzisira asati afa. So not knowing kuti apa papa itotaura anga atonwa here kana takazonwa after here hadiziye but musikana anga atofa. So zviri kunzi aitaura na ishamwari ya mai vake. Mai vake havasi kumuona, havasi kuziva andika kuti aindepi. Saka vari kutsvaga mwana and ishamwari ya mai ndonya kufona ichida kuzwa kuti yari kupi ndobva abata adaira phone anditi so remember message yanga itofamba yekuti fortunate musikana todi atoshaika so fortunate anonzi aitosendera mukomana mamessage andika achitomuteresana kuti ndikutozviuraya mukomana akazofunga kuti okay rega ndiudze mai vacho anzi thank you yes, she was kind. She was close to her. Blessing was close to this lady. She was close to this lady as a mom. You see, Sagavaka phone, where are you? Dopa akataira phone shamari mama wake. And mona, dovataka kutora naye apa. She was talking to a question convince like kuti gadzokere kupi, gadzokere kumba. But unfortunately, I think angatona mapirizi kana changa tofungwa dzake akata make up his mind kuti zvinani kutongofa because the point yombe yanga ine kuti andimunza kuti mwana yanga ne 17 ndosungwa I'm going to be sued. I think zvakanyanya kutya. But then kunonzi zve uyu pane munhu anyora uyo Vanessa kuti kuri kunzi 2 years back mukomana uyu vakamwana anzi pachiground
akawanikwa pachiground akafa, but pachiground pane mauswa, so ndofunga vanengopinda vasingamuoni ari mumauswa imomo, ari muri kuona. Saka nawo handizoziva kunzi awanikwa aine mabruises, hanzi awanikwa aine mabruises zvokuti pakunzi ngaitwe forensic kuti mabruises abvepi, hazvichazikanwi, but kumwa mapiritsi akana mapiritsi. Kuri kunzi 2 years back akaita zvomwe musikana, handi ndobva vanyengera nemusikana uya kuti handi tiatifeiwe, tinodanana tiri kune second world, kune another world, ndobva vamwe mapiritsi vese. Asi kunonzi musikana akabva afa, mukomana kurumidza kuseviwa, akabva aseviwa akaenda kuchipatara kanorarama, iye same guy. Saka kuti kunge panga pane mweya werufu wanga uchitenderera here kana kuti panga pane chichikuitika handizivi. Anga kabitsa one musikana we17 uyu anga chinzi 15 hanzi ane 17, anga asina nhumbu, hanzi anga ne nhumbu ndeuyu we19. Saka akafunga kusiya uyu mudiki uyu fotushu, ndobva amuzira zvichaidi tikonye because ndine musikana aita ane nhumbu, uyu akati hazviiti kuti undisiye ndozviuraya. Handimona. So uyu thought kuti aitwa pekutanga aitwa masaramusi kusvika azomusendera hanzi achimuti nda kutozviuraya, ndopakanoti zvitori serious, ndobva achizofonera mai vemusikana kuti muri kudhuze nafochu here, tarisai fochu because ari kuti zvakati ndokuchitaura, ndomai ndokuchitomhanya. Kutaura kwazvo kunonzi vachisvika mai anga atonwa musikana, pakazoziva kuti anga atonwa vamhanyisa kuchipatara achisvika ndobva atonzi ashaya. Saka iye akafona akatonzwa kuti munhu ashaya kuchipatara, ndopa akabuda aita 2 days achitomutsvaga vasingazivi kuti ari kupi, handimona, asingazivi ari kupi, ndobva azochinongwa ari pachiground ipapo pane mauswa ipapo, akashayika ari ipapo, handimona. Uyu hatichazivi zviri kuitikawo muvana, akazviuraya asiri iye wenhumbu aripo asara, wenhumbu aripo asara, ane akunzi ane nhumbu wacho aripo asara. Asi andibva muaudio kuti atsira kuti the plan was taida kubvisa nhumbu iyi because uyu musikana anga achiti asati ndave ready kuti ndiche mwana, saka vanga vaplana kubvisa nhumbu. Ndobva uyu atotora $50 akatumira shamwari yake ndofunga yakadlawo $50, handimona, ichiti ndoziva kwani kwatokwanisa kuti ndichinobvisa nhumbu iyi. Ndobva adla 50 yandobva asikazandaviri makozi ani ablessing ushu, handimona. Fochu was not pregnant, anga asiripe, asaingori musikana, anga asiri pregnant, aingori musikana wa blessing, handimuri kuona. Saka ndozvacho kuti wemimba ndiye akasafungawo mweya iwoyo because it's like kuri chone mhepo chaiyo kusumuka. Guys, musakangana kuti muna matrai vana venyu, muzvina matrefti nemi pachezvenyu, tiri muna July atopera, takutopinda muna September. Iko zvino guys, ndinokumbirawo nemweya waMwari vese muri pano, imbo avoidai miedzo, avoidai zvimwe zvinhu zvisina nebasa rese, and above all pray. Handika pray. August uyu mwedzi usina kumira zvakanaka, uyu zvimwe zvamwe unototanga panoti mid July paya, mid July Mfochu azviuraya nenyaya yekuti arijectwa nemukomana, akarambwa nemukomana. Aiwa, mukomana wa 17 here, mukomana anga 17, mukomana anga musikana ndiye anga 17, uyu Fochu ndiye anga 17. Saka August uyu guys namatai iko zvino chero vamwe vanoda anongoya chingokutuka chingoignore zvimwe zvinhu, just ignore and let it pass. Takunopinda pamwedzi usina kumira zvakanaka, handimona. Saka musakangana kuti even kumafamilies kwatinobva chaiko chaiko ndonguva yavanobata chiita zvavanoita. The same one kuti it's a twisted story guys, it's a twisted story kuti vana vadiki vakadaro vanotogona kutozviuraya, tichizvitozviurayira kuti nokuti ndarambwa nemukomana. Mukomana chona ubva ati neniwo musikana yatozviuraya, saka neniwo ndakutofa. Oti just like that kuita kutamba nekufa. Mukomana ane 22, hanzi mukomana anga ane 22, kutoti chakuita zvekutofa wotonofa guys. Machembere mazhinji ari pana anotohla kufa, anotohla kufa machembere mazhinji, but vanoita kutamba nekufa. The other thing ndonomwa chinyora kuti hanzi ngativei mafriends nevana vedu so that tizive what they are going through, tizive zvavari kusangana nazvo kuti chi. Pamwe hatiziviwo, pamwe kana ari close, pamwe kana mwana uyu pamwe maybe dai anga ari best close friend yamai vake, aikwanisa kudza mama kuti mama ndonya yakadai, mama votaura nemwana kuti zvina basa izvo, andimaona. So handizivi guys, ndoda kuvhura malai, fonai vanoda kufona
hanzi zvimwe satanism mukati zvinogona kudaro Vanessa kuti satanism zvakare vana vedu vechidiki ava antimaona kubata kuva kungojoina zvese kuZimbabwe apedza ka form 6 ka akatopasa hakuna university yaenda hakuna mari saka ari kukumba zvake varongoswa chenderera. What do you expect vanoitei? Havatotyana kufa vanava kana kuti zati ndatomwa pinda kutofa imi michitotyika kufa iva vana havatokwati kana kufa kwacho havakwati. Right, vari kuda kufona muchitaura anything panyaya idzodzi dzatiri kutaura idzi dzevana kana kuti mune vanawo. Thank you Melody, mune vana vari kunetsawo kumba uko andimoona kana kuti muri kuitigwo izvozvo zvokunzi amen. Fonai guys. And the other thing guys, kana muchiudza nyaya dzenyu kwandiri musandiudze nyaya yekuti kwai zvakati andika kune nyaya dzimwe dzinouya dzamunoenda dziri sensitive senge uyu andipa nyaya yekuti kwadzi baba vari kurora nemwana wavo but tichida proof hanimaona because nyaya yakadai sinyaya yekuti unongoibuditsa pasina proof. Kana baba vari kuvatsa nemwana wavo tipei some kind of voice note audio anything kuti tianze kuitsviriridza because kangoya yakadaro panonetsa. Handingakwanisa kuti ndingoposta kuti kwai kwanzi izvo ndaudzwa kunzi kwai baba vari kuvatsa nemwana wavo inonetsa nyaya yakadaro. Right, vanhu kujenda masatanism ichero vanhu vakuru kozvinezvi vanhu vakuru vari kupinda masatanism vari kupinda muurombwa. Ndio satanism ndo urombwa vari kunoromba vari kupinda mazviri vasi vamwe achiziva vamwe asingazivi. Fonai vanoda kufona tinzwe fonaiwo timbodzwa. Okay, ndikutrai kufona buza ndaona uchitrai kufona apa tototrai kuritena koli yavo. Yes, Romeo, kuna matrana ndo mshonga. Hello, Kola. Hello, Mary. Yes, Murisei. Tiri right here, but nyaya dzevana idzi dziri kunetsa these days. Paflet pandogara panapa muJoburg mutown pane mwana ane 13 years akatozviuraya 2 weeks back. Aigara nambuya vake. Mbuya vakati mai vako vati vakuda kukutora kuti uzogara navo. Akati handidi kuenda una mama. Akatopinda mutoilet akanwa mushonga akafa. So nyaya idzi dzevana idzi these days tofanirwa kunamatira vana vedu. Hey, 13 years. 13-year-old girl. And it was the second attempt. Akatombotraya last year. Kumbe vachonga chida mutorerewo vachiza kungomsiya agareko. Neno kuti why aisada unogara namai vake. Mbuya vanozvara baba vake but handivazive baba vake. So she didn't like mai vake. I don't even know kuti why. Even mbuya vacho vari kutotadza kutaura kuti why. But mwana anga asingadi kugara namai vake. Wona zvinoitika. But mai vake vange vavo. Guys, tichida kutaura chokwadi pana pahard talk chaiyo. Kuna ana mai vane vana vacho vasingadi kuona na mai vavo. Handiona. Kune vana vasingadi kuona vana mai vavo umwe unhu. Mina niyezo kuza chokwadi chizere chisina kana kushuga coating. Umwe unhu watinoita zvino affecta vana ava. Vana ava vanokura vane hatred. Handiona. Zvokuti anenge achikuvenga. Handiona. Kuvenga chaiko. Imagine kuti anenge ari mwana wako, guys. Unenge uchibuda pasocial media wakashama kudai uchibherengeda makumbo kudai uchibherengeda vana vakura achiona kuzvikoro vana vanosekwa vana vanotukirigwa. Do you think mwana chita close newe ngataure chokwadi zvimwe zvisataita ngatange tafunga? Do you think kuti mwana chafakaita close newe nokuti rasina Facebook account? Kune vana vanadzo ndakaona mai vako vakashama vakakurira bhurugu ndakaona mai vako vakabudisa mazamu panze kuchikoro. Do you think kuti mwana iyeye guys anozorarama a normal life here? Panozita ukama chacho kuti mwana nekuvenga anogona kupretenda but deep inside mwana chikuvenga. Andimoona kupinza zvikomba zvakasiyana kupinza zvikomba zvakasiyana vana vari mateenagers ayachiona. Andimoona nasi wapinda na John kusira mangwana wapinda na Ningikiri uchipinza zvikomba vana anokuvenga mwana anokuvenga. Hanzi paakapinda mutoilet akangoti kuna mbuya vake inini muri ndinogara namama hamuchasara muchigara nese namai vangu haina handiendi ndokuzvikira mutoilet. These days so we have to pray for our children. Yes. Zvinorwadza izvo. Yes. Hey.
ende mwana wayo I think there was something yanga ichitika. Mwana wayo anga asingadzidzisi nekuti vanhu ava vakatanga kugara pabuilding last year. Anga achingotengesa mabhanzi, vamwe vana vachienda kuchikoro iye aitakura mascones ambuya vake achitengesa bhanzi 813. Panga pane ma-problems. So I think mwana wayo was going through a lot. Yes. Yes. Hey. Shame. Sorry. Zvakawanda. Thank you very much, Kola. Thank you, Zvakawanda. Pane zvakawanda zvinoitika, guys. Kuna nama-stepfather umwe anobata vana ivava chibharo. Handi mazviona. Ma-stepfather chaivo munenge chindatsvaga boyfriend yangu yosara chibata mwana chibharo. Handi mazviona. Zviriko izvozvi zvakadai izvi. Iyo pavana apa, guys, yekuti munenge muchikombeya vana izvozvo zvakare, guys. Mwana ngari sensitive anotozviurayira zvinhu zvisina kana nebasa rese. Handimaona. Vana vaisika ngatiningirirei, zvimwe zvakona ngatitei tichingoziva kuti vana ava vati vakura vanoona. Handimaona. Usinatsoziva kuti mwana kurambira ichi kunogara kuna mai vake. Hanzi even mean comments, sisimeli vangu vanototi delete, that's not nice. The other day my young said, Mommy, the things you and your age are doing on social media, you see? Vanoona. Kutaura chokwadi vanenge vane ma-accounts aya vanotoona chaiko. Vanenge vane zvima-accounts zve-social media. Kana vanenge vanari pa-social media, vanenge vachiona, guys. Saka ndochokwadi cheche vanenge vachinyaso kutoona chaiko. Vanenge vachinyaso kutoona. Inini Shakira Kabhenga ita chi-account chake che-Facebook chaive nacho. Akabvisa account ye-Facebook iyi. One day mufunge akabvisa account ye-Facebook iyi. Kuchikoro kunoku, college kwanoenda uku. Mazuva ndaitukwa nechikomanasika ichi. Chisikana komana ichi. Ndokubva one of the friends kuda mai vake here mwana ushu vanondifollowa pano. Antika kuda vakaisa comment here vachira kuti mukomanasikana uyu anotuka mai veshamwari yako here kana kuti kudini. Mwana uyu ndokutarisa chikomanasika chichidituka ichi. Handichimaona chichiditukira zvemukati. Mangwana kuvana kuchikoro mangwana college kuyaiko kuno waenda kanoti Shakira. Zvakaoma pane mukomana nozvita mukadzi so achituka newe ende vanhu havana vachira achituka mama Shakira akati uri kundudzirei handitodi ndo pakabva akatodzoka kumbasi atodhilita Facebook akati handisi kunozvitsvaga handisi kunotarisa uri kundudza kuti ndidini kwanzi mama ndabva ndomuudza kuti I don't want to hear I don't do social media, I don't do Facebook. Ndakabva chero zvokuti nichatinimanikidza kuti masikiti naye, guys, ndakabva ndatostop, ndakabva ndatosiya mai ndaita masikiti naye paya, ndakabva ndatosiya pakanguva yachi ndatodhilita and I don't want Facebook and I don't like Facebook and I'm not going to be on Facebook. Ndakatonoti zvatomuaffecta. Handimaona. Saka kuti uchazoti shamwari anenge yatotaura pamwe musingatozivi kuti handimazviona. Akati ndatodhilita. I still remember mama muchindituma inini makandituma inini kuti ndende munotumira munhu iyeyuyu bhutsu negauni. Ndiye munhu akachitora mashoko akadai sendatadzwa neshamwari yangu. Handimaona ndabva ndadhilita Facebook account. Akabva zvacho sari kana kuwa chinonzi Facebook. Chino kuchita masikiti naye muna chitati ndichinonzi achidikwa chinonzi Facebook, guys. Kuita masikiti naye chirudzi. Ndosaka ndakabva ndasiya nyaya masikiti dziya. Ndika zvinondoita sei? Munhu atati chadi kana kuwa chinonzi Facebook. Akabva dhilita kana chadi makadi ndarwadziwa because makatondituma inini ndini munhu wakatuma kupost office kuaraba kunoposta zvinhu chipostira munhu ushu. But ndamunzwa ndatongoti handida ndabva ndodhilita akabva todhilita. Handimazviona. Saka sometimes unenge uchiita zvinhu vana vanenge vachitoona kana kuti shamwari chaichaipo mwana anenge asina Facebook account but shamwari inogona kuenda yonoti huona. Handimaona huona zvikuitika apa. Handimaona otoona. Sisi mabve ndotaura chokwadi ndichakuudza chokwadi chechi chipamberi pamwana chokwadi chaicho akabva toyasina todhilita. Because aibata remember kuti aibata zvimavidhio zvake zvimamakeup achiposta. Saka ndakamubatsisa kuti kana mavidhio zvake anongoposta kuti vanhu vadi vaone basa rakewo achidini. Akabva todhilita. Hachina chinonzi Facebook account, haana chinonzi TikTok account, antika haana chinonzi Instagram account. Musi unoyu ndoda kuvhura Instagram account but ndiyangu nemafriends angu ende nditogara ndakatoiloka. Musi unoyu hamuna kana angazovhurwa. Yes, Natasha, ichokwadi chakayakabva ita lesson chaiyo kuti zvakoma ndibva ndatozotanga umuti unoziva kuti chida kutaura naye ndikatoziva kuti chimwanangu zvimwe zvachonani zvokuti people falls out. Tikanzwa maikaunti takaitawo mafriends tikangosiyana one. Hatina mboita izvozvizvi one. Tikangoita mafriends tikatongoparadza tikatongosiyana but hatina mboita izviko izvizvi. Ndikati ndo inonzi social media
kwasiyana timaita mafriends muchipadzana zvakanaka because isina mari mukati. Izvi zvine mari mukati, zvinoinvha mari mukati. Saka zvinotouya at some point zvinotouya nenzira iyoyi. Hanimona ndakuchitira kuchimuonesa nekumusaka zvinotoenesa zvimwe zvacho nawo unotozongoona kuti ndosangena dzimwe kwacho tikada kuti tituke unozongodhilita unozongozvilimita unozongolimita wega kuti zvino anosangana nazvo futi unozongolimita wega kana kutongotenga ndinyarari andibona because zvinenge zvangooma but vana vanogona kutokuvenga zvekutodaro chaizvo kutokuvenga kuti zvakazodai ndochokwadi chiripo. Saka tizosiyeni kuti mwana wayo arikunzi asinganogara namai vake yani 30 days airambire kuti anogara kusvika pakuzviuraya. Iye ndiye anoziva, pamwe angatori nesecret yanga asina munhu wakatoudza. Amen guys. Vari pera vamwada kufona guys, vari pera vamwada kufona apana ndiri guys, apana ndiri mazisikisa mwana ndakanyora hobu masikisi bila ndakakosa guys, ndakakosa ndakabata chibhuku changu chine masikisi kodi chaita nani kodi chaita ndakakosa ndakabata chibhuku changu chine masikisi guys, zvinodi hapana vana fona guys. Na vari pomwe ndotora fona iyi zvakaoma izvi kurarama izvi mawani apera mwana kufona guys. Aripera mwana kufona guys, anotaura anything about izvo zvinyaya dzevana idzi kuzviuraya kuri kuita vana uku. Ndakaizve tanaka ndakasara ndakapata izvi ndakasara nechibhuku changu ndakasara izvo uchagoti chiya titendaudzwa kunzi I don't want to see Facebook ever again. I don't want uchagoti chiya tite kupi azvichaiti idea yangu ya chibhuku changu uya akomelo nditise ndikati ndemwana kusvika mari yekuti kwamene vasikisi mari yekuita sei. Are you suffering? Muri kusafa imi muntu kwaya taimogazu zvenyu. I don't mind kutora video but not with me. Chibhuku changu ndongove nacho guys, ndamusara ndakachibata munoona. Saka akaoma pane umwe here ada kufona guys apa. Ndakasara nechibhuku changu ndaigodi atuta magaba akakazvindira ndaigodi ndopa ndakatoona kuti Facebook ivi yanotikefooka munotovengana sho unovengwa nemwana zvimwe zvatinozoita sho unonyatso kuvengwa nemwana kunzi what is this ndochiichi. Yes, Femia, how are you? Guys, what about phone era? What about phone? Ndakachetwa Rose. Zvakaoma. What about phone era, guys? What about phone era? Napasina about phone. Ndinda ndapinda kune imwe page, ndapinda kupage hombe. Uzvambukile lo munyaka uzvambukile meme ndakusara nechibhuku changu ndikatongozvijaira kuti no more maskits ndazowana wangu munhu anouya mupfuri ndichaita namaya maskits, ndichaita namaya achiri kuuya, ndichaita namaya kana auya ndichaita content namaya akangwara ndokuda kutomuti maita so tikaita content ai akaoma. Pane here guys ari kuda kufona kana pasina ndakudona live hande kupeje redu kuombe antika ndakudona live hande kupeje redu kuombe but mazuva anaya unless vakakunza kusota kuti ndiuye papeji rinoiri ndizuka ndanzi nevanhu vekwazuka uko kulive chat ndishandise ndipota ndichita live panapa vachigadzira zvinhu zvari kugadzira. Mona kuti pane pavakatikanganisira handisi but vakutenga glitch because ndakatona mumwe musikana futi pane munhu akanyora nezuro musikana achiti anzizvo sisimeni vakandorova necopyright yezvinhu zvekusororo asi video rachona rakaposta achitakarwa copyright. I don't have that video papage pangu
So it's not possible kuti ndinomura necopyright pay video risiri rangu, because that's not my intellectual property. Saka ndatona akatonditega kanyora kuti ndakarohwa necopyright naSisimeli, and antori neemail iri kutoti Sisimeli diaries but handisiri. So ma-technical glitches azuka sezvo page kweduko kunotoriwo nema-technical glitches ake yezuka. Saka ndovangu achiti itirai kuningikiriko. Hanzi ini ndaida kuita maskitsi namadhuye manjenjenje kuno. Mai vangu vakaramba vakati hanzi nematukirwo akaita Sisimeli iwaya kana. Isu hatichina basa nazvo isusoko. Isu hatina basa nokutukwa ilo. Zvekuchatukwa idzunga kutukwa takada shungu nazvezvo. But I think kuvana paneka sensitivity yekuti I think vanoziva kuti, thank you Patience Makai, vanoziva kuti kunotukana kuma social media, they know. I don't think kuti yangada problem kuti tatukana tadai so, but kuti ini ndizoita chinhu chokuti chinovatukisa ivo. Animona, I think that's what the problem is. For me to do something chokuti ivo vafamba chitukwa, andona, like ndoya nokurra head, andimona. I think ipapa ndo panonetsa. Zvokutukwa ndoziva kuti social media vanotukana, anozviziva. Kuti social media ndotabasa kungotukana ndo zvatinotoita. Vanotozviziva. Kuti people vanobhashana tinobvarana pama-social media apa. They know. But this is I don't know. Right? So guys, kana pasina ndapedza zvangu. Kuramba kusvikira vati chauya kunoku ndichange ndichingoya kunoku zvimwe zvinhu ndenge ndichiposta panapa kusvika vagadzira. I don't know kuti chinenge chinzi ndizodai chii chauda kugadzira. Papi pacho pakabhaisika ndio vanoziva, handisivi. Animona. So maita mtenda matop fan page wayo I think ndo imwe yacho futi yeningikiri technical glitch. I don't know what is going on. I just saw that there's a problem ku page. Ndo vachangova consulta, but we don't know. Vakangotiwo there's a glitch. Vakatonyora email kuti there's a glitch, sure, there's a technical glitch and we need time to fix. Ndo zvakangonyora. Saka we've been waiting. And what? Ndo zvachona kuchira masters cheko akutorina. Masters hakuna. I don't know. I don't know. We don't know. Now vamwe vari kurisiva mamessages achinzi varohwa necopyright neni mavideo. Ndo ma-technical glitches achona hadisirini. I don't know what is going on. Saka handisivi zvinhu zvasuka mungoziva. I don't know, handisivi. Even mari ndatoona message ye-email yakanzi pay out money on hold. What? Itori futi technical glitch. Saka there's a lot that is happening. I don't know. Only ivo ndivo vanokwanisa kuziva kuti chichi kuitika and what not. Because I don't have to ningikiri. I don't have to email you. Facebook you. I'm like, okay. I'm good on it. I got to this through it. I got to through it. I should pay out just on hold there. Technical glitches. I didn't have to hold our matter. Those technical glitch and what not. And I think my page yakunisa na zataita chitaro akwanisa kutora mari iko. Oh, kuna taiti zvikuita futi. I think my page yakati one day. But ndatora ne almost mwedzi kaini. Vachingoti turi kuchigenigera. Masters aripo pa page rino iri. Arisiri iro page redu ombera kuna. Pa page diki iri bozo ese. Iri literally ne content monetization. Iri literally bozo ese. Iri everything is bopano. Iri everything is okay. Harana problem. But iro. And what? I told na masters. Mona. Saka guys, ndakudona hande yuko page ombe hande iko